Papa makadi. Tinofara munhu wamwari makadi. Ndiri kuona kuti muri kurwadziwa iri kuita sei miri? Muviri hausi kuita zvakanaka. Ndakambotoenda kuchipatara matesting ose hapana chirumbobata. Ansoda kukunetsai kuti mupfugame, saka ndoda kuti musimudze maoko enyu. Dzikisai basi. Simudzisai futi. Dzikisai. Pamasimudza maoko papapa. Hakuna penti remurume rakadaro. Ibhurugwa rana makapfeka. Remudzimai. Ndachitarisa kurwara kwamuri kuita ndokubva ndanoona kuti makaitirwa utsinye nemukadzi wenyu because akakudyisai. Saka kudyisai kwaakaita ndokwakukubatai kusvikira pakurwara. So handisi kuda hangu kuti ndinyanyotaura nezvebhurugwa ramakapfeka, but ukaona muri munhukadzi wakudyisa murume kusvikira pakuti unomupfekedza bhurugwa rako, kuti munhu otofamba akapfeka bhurugwa rechikadzi mukati. Vana mainzwa itsitsi. Musadaro vana amwe navo. Izvozvi ndakakutarisa kudai so zvese unongoitiswa nemukadzi zvese rakomana. Regai ndibatsire mwana uyu, ndakatarisa izvozvi ndichipedza naye uchatanga kuziva wega kuti bhurugwa remukadzi aripfekwa. Ndo chiratidzo chekutanga kuti wadeliver. Chiratidzo chechipiri, ndachida kumurutsisa, ndikamurutsisa dambudziko riripo nderekuti ndikamurutsisa ane condition yainayo hazvinyatsoita mushe. So I'm going to do a prayer, but ichamubatsira gradually. So pandichapedza newe, kana ukanzwa kuda kupinda mutoilet enda, because ucharutsa mbijana, but I want it to happen slowly. Shamadon. Medza. Shamafot. Medza. Shamafot. Ndinokanzura mweya yese kudyiswa nezita ra Jesu. Let it be so in the name of Jesus. You are free. Enda unogara ako basi. Vakadzi. Vakadzi ava vanaomira zvakanaka. Women. Maybe wakatodyawo. Goodness yenimesi we. Iriyo. Amana tibureti. Bata mutumwa uponesi. Big Sunday. Sunday yakasiyana nemamwe. Big Sunday service na Prophet T Freddy. Usuwa Sunday
23 March 2025. Zviri kuitika kubva na 10 mangwarani kusvika na 4 zuva rovira. Tinenge tiri pa number 11403 kona Highglen Road na Mushayabande Road, Glen Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministry, Big Sunday nemunhu waMwari Prophet T Freddy, Sunday 23 March 2025. Muchida kuziva zvizere, fonai pa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270. Muzazondisiya baba, muzazondisiya we.